Ana madzibaba munofara here? Maita zvakanaka kama toya panapa nhasi uno, nekuti kaa ndine mashoko akanaka emudzimu unoyera andiri kuda kukuonesai. Haiwawo. Vana baba mungagone kuseka kana kuita sei henyuka, asi shoko randiinaro panapa harisi kuzoshanduka. Mweya uri kundiudza kuti muri parumana nzombe. John Met, Stake Search by the Region. Hai, akrimo. Haiwawo. Hazvine hazvo makana baba. Ingawani nyangwe vhesi repano pazambara raGabhurini rinototaura kuti nyangwe Jesu akatengeswa nevamwe vake vaitogara vachimusimbisa. Handizvo muri kutaura madzibaba. Asi pano tiribe kuuya kopangidzwa zviri kunetsa muupenyu hwedu baiso. Nai bosi tripu, muno zviri kukunetsai? Zvinonetsa zvikingman. Tiri kuti tauya kuzobatsira hama yedu inotambudzika ka. Munhu akutongotanga kudhomuka gaya. Varume dai muri vamweka, matora nguva yenyu mateerera mashoko andinawo panapa. Nekuti kumberi kwatiri kuenda uko, handisi kuona zvinhu zvichikupererai mushe ini. Kana mazogara kavarume, inini murumbwana wandinonamata haafa akandinyebera kana kundipinza mudondo. Hazvigoni. Varume manzi nemweya mureurure imimi mune kubata kwamakaita. Haiwawo, ichi chinohwara ichi. Apa hona tsamba wayo tripu. Inzweka madzibaba okurwara brain. Tiri kuita basa rekufamba tichipa vanhu mari munharaunda munomuka. Saka toona riri banga katakanodarika nepanapa. Takanokukomborerai nemasororo. Takaenda tine mabusiness meeting atoda kuzoatenda. Okay. Saka zvekuteerera tsananguro dzenyu dzamapuwa nedenga hamusi kutoda kaimimi. Chindiudza kaiwewo chikombera kuti munhu wandaichunira basa rekuchera makuva last week up. Mari wazoiwana kupi yekupa vanotambura? Mudhara life inoshanduka. Rodhi yekuenda kudenga hese yekumba kwenyu manzwaka. Maitidadira muchita kunge muchatimhoresa nekuseri kwerwoko. Manje this time takabvuta rekeni. Bosti, tomupa mariko bombo klatu. Uya dotombobatsirwa uyu. Munhu dododo achinamata ari pakirawa. Mwaro munonamata ndoupi yenai madzibaba imbondinyepai. Varume tingatambe nezvimweka, asi kamusaise zita remurumbwana anoyera panyaya dzenyu idzi. Munobva pano matakurana nemhemherero. Tambai nezvimwe baba. Nyangwa wakatodini. Ndidori basa nazvo baino wazwa. Tetekera. Kubva nyasi uno handidi kuzwa bafuti uchinditi kwai madzibaba samutoko. Ndozi bosti, sezvo wazwa chikombera chichitaurazve. Get away. Iwe Sibi, kubva nhasi ini ndinonzi boss tripu. Ibvawo pabatisisa ipapo nekuti panokuvadzisa ka. Anyway, regedzako tikusireka 2000 USC. Ugotengawo sipi yekuwachisa magemenzi ako waiziya. Ana baba, kana muri vamwe imbonditeererai. Maya Kingman, teereresai kuno kumunzwe. Usati watanga kunamatira vanhu ka. Chitotanga wazvinamatira iwewe. Anyway, tora hako mari ikai unotenga manaisi uonekere. Sorry zvenyana baba. Ini handibati mari yeurombwa ini. Torai mari dzenyu mubve pamba pangu panapa. Tsoka nevhunga zvirisane toni fast. Akaromba ndiani? Nyongono yako iyi. Igoreketa ikawaswera wazwa. Mapanda yako yanenge onyenzi. Hande chikombera. Uya anenge akuhwara uyu. Mahwani. Ukuona nhamo yakuchuna zvekukupinda mubrenika. Mahwambi. Hauko wangu tsek. Aiwa zvinotendwa. Zvakanaka chose ana baba. Ngatiende hedu kudzimba dzedu. Uri kuona mufana wangu regeka. Gore rinorika. Ndazvidzidza zvakawanda wangu. Uri kuona Zimbabwe kai ndiye mukana. Handizorigreta zvangu. Mikana yekuita seko mujara. Iwe chikombera mufana akakwera mumasomo angu ndichiona uyu. Mufana kwayo ukuona kuti chi aitoda kanzi ena robata best friend yako aitoya zobata nini. Unoziva here kuti chi aitomborera mudheni mangu shamwarika akangoputika kahwani. Kuputika chii chacho mujara? Iwe indava iyoyo chiinewewo seko ida kutamba nepfungwa dzangu. Hausi kuzere kuti chini kutaura nezveipanapa. Mujara ada kukuudza something you don't know. Teererai mujara. Inini ndakagara muAustralia kwemakore akawanda stereki. I have learnt one thing. There is no shortcut in life. Kuno kagusi kuAustralia mfana wangu. Tseke mani iwo. Kuno kuAfrica wanzoka. Uri kuona zvakaitika panapa. Hanzi vakangojumana nemurungu aida kusimagurwa goridhe webata. Ndobva vatongoita clean sheet. Clean sheet rekuita seko. Ko varungu vacho vaitadza kubata kana inini ndine passport. Plus ndine citizenship yekuAustralia kainini. Ini mafesa ako aya kaya. Dzatombivha dziri serious ugare wazviziva izvozvo. Mayas, inzwa mfana wangu. Ukuona timu kairi rakabata nonzi jackpot. Mumastriti kamu. Zviriko. Kapa ende zvikunzi vakomana vatoti nemared passport aya vabata. Apa mapassport aya gaya kuti anoonekwa nanhu aya vakarwa hondo. Apa isusu gaya inini vacho ndakarwa hondo handina kana 1. Ndazobhiliva kuti nguva nemukana zvinosiyana. Makanyanya kuzungaira stereki mudhara. One day muchachekereswa nekuzungaira kwenyu ikokoko. Murizi kuganvosta mudhara imimi. Tarisai level rebhucha renyu rineri. Maane makore mangani muchingoshanda apa muchisevha futi.
hapana kana bhucha rinoita mari serinori muhudhu munomu, but mune kana mota here mudhara? Hamuna. Eka ndonyaya yacho nekairi kutaura chi nezvayo panapa. Ininika ndoda kuti ngoti kana ndichivhara panapa oro insect ka iwoka uchatotaura chi wakantarisira. Then chi ndobva ndanoona boss trip na boss talk yokuti chi vandipinze mudhira vakaita iwa ininika taura feyaka ndanoita nemara tijesa. Fucking rubbish man. Mudhara, bayai zvenyu. Inini panapa nditori bhoka nemachips angu andiri kutengesa iwayai. Lola pasini racho ka. One day I will be there. Ndakaremerwa nekanyika kenyu kanaka ka. I will just buy ticket ndodzokera hangu ku Australia. Simple. Inini ndine visionary mufana wangu. Iwoka apa kapa ukona kudika. Inini ka pane mukana handitampisa yobata. Saka iwo sara kubuno muchi uchinira kwene mayuzi cooking eye. Damn it. Wangu ndozvawandifonyerera here izvozvo zvokuti ndiuye musango munomu zvekupenga izvozvo? Handiri kuona time dziri kufamba uchindiwestera time yangu. Tiri kuiteko musango munomu? Ya ndosaka ndatokufonera nokuti ndatoziva kuti uchakanganwa oro uchazviitisa nokuti hauna njereba iwewe chikombera ndokuziva. Saka Kingman ndadhiraivha pombi yegarisi yangu kuuya pakati pesango panapa kuti muzonditaurira zvemasokisi akaboka zvamuri kutaura izvozvo. Mukwane German. Ndogara ndichikunyepa chikombera, reka ndikunyepe futi. Ini ndiri bezera neweba, usazvienzanise neniba. Wozera rako ndana rege, wamune muchibatana wanhu rugurugu kumbari kumagaba. Tetekera, ndakudedza pano nekuti ndachida kubvunza kuti wakaendesa here. Kuendesa chii German? Itai gaga muzukuru akatondimirira uku. Handina zuva rese panapa. Handiri kuzoona kuti uri benjereba. Wamoti business meeting apa zvachinja futi amuzukuru. Anyway, ndiri bebasa noubenzi hwako baini, ndiri abamba wako baini. Ndati mari yotakazina sekuru piri tunoedzeredza muizi wakaeredza here. Ini yangu ndakateredza musi watakaboya wekutanga uye. Apa ndatowafonera futi kuti ndiwabrese, saka nditi ndiyeredze futi muizi, saka ndiri kutobva ikweyo. Maya relax Kingman. Kule vaitongoda kutiridzira magaba kapaipaya, hapana yakanyanya stereki. Isusu takatongotora mari taka. Uruda kufa here iwe mfana iwewe? Wakodzewani kuti ukasaita zvekutawana sekuru unofa. Tsek ewe. Kamudhara kane zinohwanika ko ndokanga ndiita sei? Kana kaneta nekurarama ngakaende kanozvividza mudhamu kwaSolano. Ndikande masororo, gwalangwa, bundu murwizinini, kudhara ikoko. Handei German, mahalandi vakutofona izvozvizvi vakatondimirira kuti tinorara muhotera maiziya. Iwe nyon'ona yako iwazwa, inini mari ndiri kuzoendesa. Mari injedu bachikombera, imari yasekuri. Makare wari kuita yandaona zviribe kupera musheba kwauri. Vanhu ava vave kuti ndakaromba, tumashoko kwekuratidza kukundikana. Vanzi hazvisi zvega uyu ane chikwambo, vave kuratidza kukundikana. Vave kuti akachekeresa, tumashoko kwekuratidza kukundikana. Vanzi ane zvitoma, anoshereketa, vari kuratidza kukundikana. Vaindiona ndichishanda zuva richipisa, andairara chaindisunda kutambudzika. Ndaizama zvichiramba ndichishingirira, ndikadona ndosimuka.